Magistrate vonyima Honorable Joanna Mamombe passport yavo. According to this report yaiswa neNewsday, vari kuti ivo Harare Magistrate Stanford Mambanje dismissed an application by opposition legislator Joanna Mamombe to have her passport released to allow her to travel to Kenya for a democracy conference. This is an honorable member of parliament. Ari on bail. She has been on bail for a very long time. Ari kunyimwa passport yake kuti aende kuno attenda democracy conference yakadaidzwa kuKenya. Regai tirangarire kuti pane muchinda akasungwa nezake anobva nepaNembudziya. Zvichinzi izvo vakaba 5 million kukotko. Muchinda uyu ndokubva zvanzi kwaita conference kupi ndokubva passport yake apuwa ndokubva arova pasi. Bail akangonodai ndokubva apuwa achibva abuda, haana kumbogarisamo. Asi uyu nekuti ndewe opposition anotaurwa kunzi haasi kuzopiwa passport yake. Aita an application to the court of law orambidzwa. Haasati ambotiza trial kubva patanga trial. Handizivi kuti magistrate edu vari kupaona sei. Asi maonero angu kana takatarisa mabookero akaita bhodha reZimbabwe, hakuna munhu anopiwa bail obva anyimwa passport yake kunzi hatichakupi passport yako. Because mukatarisa kuti makoronyera mangani akatiza muZimbabwe nenyaya yekuti mabhodha edu akabovoka. Imi munondiudza kuti imi Honorable Joanna kana vaida kutiza chaiko, vangadai vasina kutiza? Kana vaida kubuda muno munyika yeZimbabwe, munondiudza kuti kubva patanga nyaya dzavo idzi, vangadai here vasina kubuda munyika yeZimbabwe vakainda? Asi nechikonzero chekuti vanoziva kuti havana mhosva yavakapara, nechikonzero chekuti vanoziva kuti ivo vane kodzero yekunge vachimirira vagari veconstituency yavo, vanosarudza kugara vachienda kudare nguva dzose, vachienda vachinodavirira nyaya dzavo dzavari kupomerwa. Ini hangu ndine nyaya yokuti kunyange mukange mune simba nhasi, rangarirai kuti mangwana by default simba iroro richapera. Rangarirai kuti mangwana by default zvinhu zvinomuka zvakachinja. Nokuti chinhu choga chisingaperi chinhu chinonzi change. Ndicho chinhu choga chiri constant. Zvimwe zvose zvinoshanduka. Asi change is constant. Saka zvawaiva 5 years ago hazviziri izvo zvauri nhasi. Zvawaiva uchizvarwa hazviziri izvo zvauri nhasi. Izvozvo mucherechedzo wekuti mangwana zvinhu zvinomuka zvakashanduka. Une nguva yekuti uri kuchikoro waimanya uchiita mbiri yekusiya vanhu vose. Asi ke zvino hauchagoni chero kumanya 100 meters chaidzo uchadzigoni, but waimbomanya marathon. Inyaya yekuti vanhu vanopera, zvinhu zvinoshanduka. Saka magistrate edu dai arega kutamba according to the tune yeZANU-PF. Mukaona varume ava vachiridza bhosvo reudzvanyiriri, musaridzana bhosvo iroro. Zviri nani urasikirwe nebasa asi wachengetedza integrity yako. Nekuti musi unouya hurumende itsva, unogona kuenda uno apply what ini ndakasiya basa ini nechikonzero chokuti ndakanga ndichinzi ndidzvanyirire vanhu. Ende handifungi kuti hurumende iyoyo itsva inotadza kukurecognize. Nekuda kwekuti unenge warwira kodzero dzevanhu nemaitiro ako. Vedwe, ini ndinoda magistrate edawo, nemajaji edawo, nemaprosecutor. Asi message yangu kwavari ndeyekuti dai marega kuramba muchishandiswa nehurumende yeZANU-PF.